Muri Zimbabwe kwazivai tirikusangana zvekare pano pachirongwa chamunofarira chinonzi icho Bishu reality show patinenge tichitaura nevanhu vari kurarama vachiita zvekutengesa mwiri kana kuti commercial sex workers tichinzwa kuti nyaya dzavo dzakamira sei dzavanosangana nadzo. Nhasi ndina sisi vandinawo vatichange tichikurukura navo vachitiudza kuti zvakamira sei. Sisi makasimbera? Mushe muri sei zvenyu budi? Aiwa isu tinosimba. Ndingade kuziva kuti imimi zvamuri commercial sex worker basa iri makaritanga sei, makaritanga rini? Basa ndakaritanga 2022 mushure mekunge murume wangu afa. Alright. Chakazonyatsokupusha because dzimwe shirikadzi dzinogona kutanga kutengesa dzichiritira mhuri, dzimwe vanogona kutsvaga mabasa ekuti vakwanise kuriritira mhuri. Imi chii chakanyatsokupusha? Chakandipusha nyoti vana vangu vese vanga vachiri vadiki. Because ndandine vana vangu matwins 2 neumwe wacho mudiki vese vanga vachiri vana vadiki vachidonda kuchikoro. Hama dzinoda kundikwanisa kundibatsira paschool fees. Saka vanga tori mawana. Alright. Chimwe chinhu chandingada kuziva matorano evana. Vana havasi vakura sei vana venyu? Pandakasiyiwa vana vangu vese vanga vane 5 years. Mumba anga ane 15 years. Alright. Pamwe pacho pekuti unonga wakaroorwa wozoti murume akusiya kudaro, makangotanga ngonopinda mubhawa here? Zvii akanyatsokukwezverai akati aiwa izvi zvinoita? Akatondikwezvera mafriends plus nevanhu vakatanga kuona situation yangu paground akati iwe kutoita zvototamba vana vanofa nenzara. Shamwari yangu yepanext akanditi shamwari isusu ndikwatinogara enda parodhi kana uchinyara kuenda kupi kubva unongomira parodhi pako uchipinda nemunhu mumba. Ndati ko vana vangu zvikanzi aiwa zvinoita ndozvandatanga ngoita ndivangondiudzawo that idea vandatotanga kutosvita. Alright. Imi pazuva renyu rekutanga kuenda patouchline makakechwa navanhu vangani? Nevanhu 2. Nevanhu 2? But ndakatotambudzika bhosi sezvo zvandisina kujaira. Alright. Pavanhu vacho vamukutaura kuti vanhu 2 ndo vakakuketai, maimboita mari? Ipapo pandakaita pacho yange iri $2. $2? Kudhara kwacho mari yange yakanaka zvayo. But $2 sisi muhamarira vanhu vairi? $2, $4? Yakatondibatsira because handisina kana plan nevana because zvatondibatsira ipapo. Alright. Imimi ndoda kuti munditsanangurire. Vanhu vechirume vakasiyana. Kuna vamwe varefu, vapfupi, vadhafu vakasiyana siyana. Imimi vamunonyatsoti ava ndo vanoita ndevapiwa? Zvazvinoita pabasa redu iri hazvina zvekuti zvinoita kana kuti because you don't enjoy. Unochingoita zvekuti utsvage mari. Pabasa redu haufarire, hauna kidzwi nazvo. Because ndezvekungoti mufare uye achikupa mari achienda zvake. Alright, saka kubirana? Kubirana chete. Hapana rudo kapo. Ndezvebasa. Saka imi munoto pabasa renyu mune maholidays here kana kuti pese zuva rega rega ritori zuva rebasa? Zuva rega rega because ndikagara vana vanodye. Asi vana munovaudza kuti munoita basa rei? Because vana vanenge vada kuziva kuti mama wangu anoita basa rakati. Vana mukaona vana pavanenge vachitamba vanenge vatopembedza kuti ini baba wangu musoja, inini mai vangu ndinesi kana kuti nditicha. Imimi vana munoudza munoita basa rei? Ndakaudza kuti ndiri security. Saka alright, pasecurity hanti vanhu vanopota vachiita maofu? Ndakatoita ini ndakaudza kuti kwangu hakutoiti because pashop panogara pari busy, parestaurant like. So vanotozvidzwisa plus vatombondikweseno because chavanoda kudya. Ko hama dzenyu imimi tinoziva kuti hama dzinenge dzakatotarisira kuti sisi dhori kwavari vari kudai so, sisi dhori vari kudaiwo. Hakuna here hama dzakatombobvunza kuti ko zvinhu zvava kuita kana kuti havatozivi? Havatozivi because handina kumboda kuti vazive. Alright. Pane panaida kuti munditsanangurire kuti imimi pamunoita basa renyu ramunoita pane mikana yekusangana nezvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana. Imimi hamuna kumbosangana nawo here nechinhu chakadaro? Ndasangana nazvo kairi kesi. Ndakatomboita nhumbu yemunhu wani asingatozivi asi akatozoita miscarriage ine stress, ndikatozomboitawo sick. Zvinotoitika zvozvo because
kondomu rinoputika. Saka unotosangana nezvakawanda pabasa redu zvakatooma injodzi chedzo but inyaya yekuti situation chete. Alright. Saka muri kuti nhumbu yakabatira patouchline. Ndikatoita stress zvekutodaro but yakazongoitawo miscarriage ameno Mwari akaizvamutsa sei. Musi makasotora here sisi. Chikotora chokwadi. Handina. Alright. Ipapo pakuti munhu abatwa nechirwere uri patouchline. Munozobatsirika sei? Kuna vanhu vanokubatsira here kana kuti munenge mutozvionera mega kuti aiwa chinhu chandasangana nacho ichi ndechangu ndechekutsvaga ndega ndozvionera ndega? Kune vanhu vanototibatsira. Kune chipatara chinototi tinokwanisa kutoenda tinotaura zvichemo zvedu ende vanototibata zvakanaka zvekuti tone chipatara chevanhu vedu basa redu iroro. Saka tinotobatsirwa. Chiri kupi chipatara? Inonzi chii? Zita racho ndakukanganwa zvangu but chiripo. Alright. Ipapo hapana here dzimwe siki dzinobata vanhu? Ndonzwa kuti kune dzimwe siki dzisingarapike dzonetsa kurapa. Kune dzeblue, kune dzemaruva, dzechichichi. Mungagona kutsanangura here pamasika aya kuti zvakamira sei? Ariko zveshe because tinotoona vamwe vedu vachiti tapinda bhiza umwe achatoenda mabasa nenyaya yemasiki varwadza but haina asarambosangana nazvo hangu yangu yakarapika very fast. Alright. Mungatudze pabasa renyu ipapo zuva ramukati iri zuva iriri izuva rakandirwadza zvisingaite pachibasa chandapinda. Muri kuti makapinda 2020 handiti? Kuti zuva iri izuva rakandirwadza zvisingaite. Zuva iroro handife ndakarikanganwa hanzvadzi. Ndakati ndawana customer yangu yenight handiti taenda kumba kwedu taenda kwataiendera kwanoita madhiri edu tapedza kuita dhiri redu kunodai kuseni munhu haana kana mari apa ndachida mari yerent that day unogumita sei utanga kutoita rafu kwautanga kutomona munhu iye timunanga nezvo zvinotokuvadza ratira munhu aitoda kuti aese. Saka zuva iroro rakandirwadza zvekuti because ndakashandiswa mahara. Alright. Makazoita sei makunyimwa mari yenyu? Tinoona kavamwe watozomboona pamavidheos kuti hanzi baba vakecha kumavenyu tsozoda vachidhonzwa chichi vanzi tipe mari yangu chichi. Ndakatomusiya because anga ane zvinhu zvinokuvadza. Saka ndakatongomusiya ndikati chikuru upenyu hwangu nevana vangu vangatofa kasara vasina mubereki. Alright. Kwanga kuri kupi ukwa zvakaitikira? Kumasasa Park. Masasa Park. Apa maigona kushedzera kamunhu ada mari yake. Yanga iri night? Yanga iri night. Munhu ada mari yake maifana kurwisana? Handisi munhu weviolence saka ndatongosana nazvo. Alright. Ko zuva ramunoti aiwa zuva iri ndakanyasofadzwa. Mukagone kuti pakarondedzero kekuti zuva iri ndakafadzwa zvekuti ndikazvirangarira nongoti dai raidzokerwa. Zuva iroro hanzvadzi ndakasangana nemunhu wangu tikaita dhiri. Because ndambokudza kuti pabasa redu ira ukwanise kufara weziva. But zuva iroro baba vakandifadza ndakatoita inoita ndakatunda. Saka ndinotofara izvoro ndakafara zvekuti because munhu yakandifadza to the last. Alright. Ndaida kuti mumbonyatsotsanangura because munhu kana akafara anenge ane zvinji zvekutaura. Aiwa ndakafara zvekutodaro. Aiwa vakandifadza baba ivavo handimbofe ndakavakangana. Alright. Saka imimi pamanight mune muchipiwa mari $20. $20? Alright. Ko mashort time? 5. Kuzvama $5, $3 zvinenge zvingosiyana kuti munhu ane mari. Right. Pane pandoda kuti mundiudzewo mukasangana imini nemunhu akakubvisaiwo mhandara patouchline. Munomubhadharisa here kana kuti munongoti aiwa uri wangu wematongo? Haina handitodi kana kumuona bhozi chironda checho munhu iye handitodi kumuona. Handitodi kana kuti dhiri naye bhozi anenge achitondisvota. Munhu akandibvisa mumhandara wacho handitodi kana kumuona bhozi unenge une mahistory. Handitodi iyoyo haitoiti. Ndotomudzinga kubva pano. Nyange wakabata waya handidi. Pane paita nyaya apa. Ndoti muritsanangurira kuti imimi panyaya yeumhandara apa munenge mune ronda. Dati muritsanangurira chii chakanyatsoitika zvakafamba sei? Munhu iye akandibvisa mumhandara akandirwadzisa. Akandinyepera kuti hana mukadzi andibvisa. Iye anga akura anga amachuwa pabrain. Ina akafa andinyepera kuti izvozvi ndikangwarira newo nhasi mangwana ndinobvisa mari chendi nemari. Akatorova pasi akatiza. Apasi yandirara pandasara ndatoda mumwana. Mangobata pamiri. Ndatobata pamiri 1 na 1 ipapo. Saka it's so painful. Saka ndodi kana umuona munhu iye.
Ya mama ane makore mangani pa? 15 years. Aish, akaita utsinye. Akaita utsinye usingaiti. Saka ari kuziva here kuti ndo basa ramakuita izvi? As. Alright. Let's say imimi muri pa touchline. Mubva maona hama. Munoita sei? Hapana? Kunduja ndiya kundipa chikafu ira. Hapana utongoti yandikuita iyo. Chandikuda kuti vana vangu vadya, zvekutoramira vanhu izvi kudhare koko. Saka muchatobvunduka? Aiwa handivhunduka, basa ke. Ndovhundukire vana vachida kudya. Because hapana kumbokusapota vana vangu. Pavana vangu vese hapana kambondipa kana dhora rekuti imboitawo zvakati. Saka apa handina munhu andombotya. Alright. Muri pabasa ipapo munoziva kuti mwana angu unopedzisira azoziva. Mazuva ano vana vane misikanzwa afanika kuti vana tukomana kuti kanogona kungobudawo mumba kachita sei. Kungoti hangu nasina kubvunza vana venyu kuti vakura sei izvezvi. Tomboti muri pa touchline. Mubva maona mwana wenyu imimi auyawo pa touchline. Pamwe ada kukecha kana kuti ada kutokechesawo. Munozvitora sei? Chinorwadza. Hai ndinotomuuraya because situation yakatondiite basa iri. Saka nditode. Nditone vana vasikana bana nditodi kuti vadaro. Because situation ndo yandakuudza situation ndo yakandituma basa iri. Hakusi kuti ndaitozvida. But kutoona kuti ndikatouraya vana zvivanda zvara. Hapana ari kundibatsira saka nditodi kana kuona mwana wangu anodaro. Alright. Saka tiudzewo dzimwe nzvimbo dzamunoenda muchiita chibasa chenyu ichi. Zvakamira sei? Aiwa, ndoanzo ndamuona namazuva. Aiwa bo. Hamutyi here makorokozo? Aiwa, vanotyise. Vanhu vechirume havatyisa. Vakadzi ndivanototyisa mazuva. Hey. Vanobhadhara here ndo vaya kuti vanozokubuditsira mabhemba? Aiwa, vanobhadhara. Vanorwadziwa here mari inenge yakadira varwadziwa. Varwadziwa. Alright. Da kuti mutiudze kuti pangave nemusikana wechidiki arikuda kupinda muchibasa ichi chamunoita. Ndapi mashoko amungataura imimi angabatsira mwana iyeye izvezvi? Taura chokwadi basa redu iri ke rinoda munhu agumirwa noupenyu. Saka kana vari vana vechidiki ava ini handivakurudzire zvangu kuuya kubasa redu iri. Ndinotovakurudzira kuti varaite life kunze kune life yakanaka. Upenyu hwedu hwakaoma, basa redu rinorwadza. Kuti uzoriregedza rapinda muropa rizoregedzeke. Saka kana uri mwana mudiki une tasiro yekuita zvakawanda muupenyu, ngavazvisiye, ngavazvitsure vasane nezvi. Ndezvedu isusu mabura ngoma akadhakwa neupenyu. Vana vadiki ngavasiye vaite life yavo yakanaka. Kana vari vekuchikoro ava vari kuti hamusikanzwa ngavasane nezvenzira dzavari kuita idzi. Vaite zvechikoro, vaite upenyu hwakanaka. Because basa iri harina kumbomira mushe. It's not easy kungochinjaniswa chichicha, but inyaya yesituation. Unozongoitawo chivindi chekungoti hapana zvekuita asi zvinoita sei zvinorwadza. Saka ngavamboita zveupenyu hwakanaka, ngavararame upenyu hwakanaka, ngavasane nazvo. Ndozvandikwanisa kutaura. Alright. Tine vamwe vanhu vekutiwo vakangorarama vakaenda vakanogara nana tete nana sisi vawazongonzi panapa haudye chemahara. Ndoda kuti mumbotaurawo pamwana akadaro munganyanyotaura kuti chii zvinogona kumubatsira? Pamwana akadaro ipapo zveshe panogona kunetsa because anogona kushandisa situation yekuti ndiri pasituation futi otokwanisa kuita basa redu iri but pakaipa ndofunga kuti kana achinge ane hama at least akambokwanisa kutsvaka kana hama chaidzo obva paari pasituation iyoyo kuti aregedze kuita basa redu iri. Ndozvandine point napo kuti ngaaregedze kuti aiwa life iri easy nganingohura. It's not easy kuhura. Tidzoka panyaya yenyu mimi. Tinoziva kuti upenyu hunogona kuoma. Asi vabereki hapana paunoti wafirwa hauchatsike panapa. Unogona kutodzokera ukatanga upenyu ukatoita house girl ukaita sei. Pane pamunonyatsotaura kuti imimi makanyatsonyengedzwa sei kuti muchizoguma kuti inini zvekubhawa zvinenge zvaanani. Uye zvingada kuziva mainwa here maita sei? Ndapinda kutoonwa. But katanga nasingano but iko zvinhu achidhakwa chekutodaro. Alright. Pane nyaya dzatinonzwa dzekuti vasikana vanozombosvikirwa vari murodhi. Kana nemutemo kana nechi. Wobva watonzi aiwa, wobva watotorwa paya wobva washandiswa mahara.
zvinowanikawo here kwamurimi? Zvinowanika because ndingo sikade kuenda. Utofunga zvinondikanosungwa zvoita sei saka utongoita zviripo paground. Mungatitsanangurirewo here kuti imimi zuva ramakasangana nazvo zvakanyatsofamba sei? Kuti tsanangura kanhoroondo kadiki. Alright, inini zvakaitika ndezvekuti musi wacho ndakandisina kana mari, ndichangosvika parodhi polisi yatoti facha. Apa kumba kwanga kusina kana upfu kana kusina kana changa chiriko. Utofunga zvitona nditongoita dhiri nacho nemupurisa aite se aende andisiye ndidzokere futi pabasa. Ndo zvakaitika kusaidi kwangu inini because angatori mawana. Hakuna here musi wamakatombonatsonzi aiwa mavharirwa mukati? Kakawanda. Because pane vamwe vanosingatozozvide izvozvo vanokuti handi. Kuna vamwe asingazvide, mamwe mapurisa atozvi anototi handi utosungwa. Asi mumwe anokwanisa kuti kadhiri naye. Alright. Sisi mungandiudzewo here imimi kuti imi munoita here zvemapermanent, tonzwa mwachanzana permanent boyfriend yake yekuti iyoyo ndio inosvika kumba, zvekubhawa ndezvekubhawa. Imi mungatiudze here kuti imi kwamuri zvakamira sei? Zviriko. Zvandambotaura kazviya zvekuti mabasa redu haufari, handiti. Saka ndozoitawo permanent boyfriend yangu inondipedza nyota, handi ndizvozvo. Yandinozoti haambo zvekuti anopindira pamba. Ndinayo. Asi hamuzombonetsana here kuti mwe musi anouya anyazotada munhu wake, imi muda kuenda kubhawa? Ndo basa remafoni. Munozvamisa sei ipapo? Ndo basa remafoni, akagara atongondiudza kuti zvonini ndiri kuuya. Because ndiri munhu wenyama anoda kufaroka. Saka the moment anotodi ndiri kuuya ndotokwanisa kutombosiya because obviously anotouya ane$10. Handimazviona, hapana panomboya asina. Ndombofadzwa because zvese zvapanda yatichifara. Ngoita zvebasa fadza madzimai ya. Saka haiwa bo anotouya. Totombosiya zvemadhira acho iwayo. Alright. Asi kuisa here life yenyu parisk panzvimbo yamunogara, vanhu vakaziva kuti apa pane commercial sex worker, mukazoonekwa makamira kana nababa wepanext door, hamusi kusangana here nehondo dzimwe dzekuti hamutonzwisise kuti zvii zvakuitika? Zvinotoitika izvozvo because munhu ese akangoona kuti munhu uri hure ukangomira nemurume akanga atofunga kuti watotorerana wakutomutorera. Zvitoriko izvozvo. Musociety unogara wapiwa maboundaries kunzi fanira kudai unopiwa mazita mazita tinawo mazita ndezvitoriko zveshuwa. Titopanguva yakaoma yekuti ukangoda ngoti maswera sei chete wadatoziva kuti pamati maswera sei mazoti chii kumberi. Aiwa zviripo. Mazuva ano tine vanonzi ma2K. Papana ivava havasi kuita. Havatombouyewo here kwamuriwo vachidawo kukecha? Vanouya vana mazuva ano vane musikanzo zvekuda. But inini brains yangu ndotozoona kuti aiwe age yemwana wangu kani. Age yehanzvadzi yangu hazvibude. Ndikuda mari. Vakawanda vandakadzosera mari utoona kuti uchipinda ude utoona zvari mwana wepanext door. Vanongada kuti ayo vano ichidiki ma2K ane musikanzo. Zviriko. Tiri ipapo kune nyaya yekunzi vanhu vakuita tudoro nekuita sei. Vanhu vetudoro ava vanoshanda here kana kuti hapana? Kushanda ndonzwisisa ipapo. Alright. Tikuti vanonyatsomira here pakuve varume chaivo? Aiwa hapana. Kana atodhakwa hapana. Vangatodhakwa zvake. Aiwa hapana. Kovaya vanonzi hanzi vanomwa tumushonga tunoita kuti vanyatsosimba, munombosangana nawo here kuti mimi mune makati short time imi makati maminitsi mangani? Zvinongosiyana noti apikasika kupedza sei. Ko akaita 10 minutes. Aiwa 10 anenge atowedzera mari. Anenge atowedzera mari. Ende zviriko zvamutaura izvo zvekuti munhu anenge anwa tumushonga twake ka. Haburuke. Haburuke but atotopedzerana because echitoda mari because akangononoka achiti nei totowedzera. Wedzera svika zvaita kana asina mari ngatoenda akadaromba kwake. Saka maximum yenyu chaiyo ndeipi? Muri kuti munaita 10 minutes nomudziva kuti wedzera? Aiwa maseconds. Ndiri mukadzi wako. Sari pamunobaya nebanga rekuti wamutibira. Gara watouya uri ready because pawangoita madhiri neni utori ready kuti saka ndosaka pamwe pacho musikazobhadharwa because munhu anenge ati nini ndiri kukecha short time. Matora mari yenyu obva abudisa mari mozomutichimira asati apedza. Fanira kutopedza. Akazoitawo minute 2 minutes aiwa takufanira kutowedzera mari because ndida kuenda kubasa. Vanhu vanenge vachitoenda kudzimba dzavo. Mari yangu ichinge iyo anengesera yakwana. Saka ndikaramba ndichidhira nemunhu ada kundipa $3 kana $5 20 years ndinaye hazvibudi.
Ya, muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira nyaya yatanga tichitaura naSisi vatanga tinawo muchirongwa muzuva ranhasi vachitipa nyaya dzavanosangana nadzo mumastreets umo mavanenge vachiita mabasa avo echicommercial sex worker. Until we meet again, it's bye bye. Toda kuti umbotiudzawo kana pane rimwe zuva rawakafadzwa iwewe pabonde. Kumacheke ikoko ukataka kumacheke ikoko ndokukatagara zvese kako ndokukabviswa kumhandara ikoko. Kana pane rimwe zuva rawakafadzwa pabonde wakafadzwa zvaita sei, chii chakanga chaitika, imari here yawakaofwa yakaita kuti ufadzwe kana kuti wasaka nemunhu ainatsorova bhora mberi zvemazviro kwazvo, chii chakanatsoitika? Inini obviously hakukuudza kuti iwewe ndikutaura ndivandiri tu chete panapa. Obviously hakuna kwasi kuno macheka ndaitotyawo ini semunhu aitanga kudzidzira. Kunoku ndiani vakakufadza? Ndakaenda nemumwe murume so murume ndofunga zviti mukorokoza but ari mukorokoza anga asiri wekuno kwaindire hanzi kuzhombe hamene munhu ndekupiwa itaura sikanga ane mari yakawandisa munhu vatanga kutengera doro nemafriend angu mbavo chigocha achinwa doro chikadhakwa vitazotorana vatenda kumba taenda kumba tasvika kumba kwedu kuya akambira mari saka ndozvakakufadza. Wakamurova zvite mari? Ndambira mari. Wakamubira mari? Ndambira 300. Chii chakanatsoitika? Right, natsondiudza kuti zvakafamba sei kuti usvike pakumubira mari, natsodonongodze ipapo, tora nguva yako. Anga akakotsira akakotsira ndonhamuka ndagara pabhaketi ngedoita weti ndatora trouser rake ndavhura zipi ndabudisa chikwama cheche chikazara mari imwe ingori mahomwo ndazvishomora mari muchikwama ndasinondomboona kuti mari yandakazvishomora usiku hwose munhu aitya ndazvishomora futi uku pandapeta mari yayo ndaipakidzira mutaiti ipakidzira mutaiti ndapeta taiti ndakanda pasi pembedha ndarara ndakwira ndadzokera pambedha pandarara ndarara mangwana makuseni vatatomuka mukomana vatobata wallet yake vona wallet yake irimo mari irimo anga kusaziva ka mari yaspenda pai kubawo vatoti shamwari wandifadzira chinhu wani chekuti haube dongo rimwe munhu ndiwatondibira hako watotiza kana kuti waba mari wanditi kana kuti ukarasa mari yako ndobva tonditi $50 vatondipa $50 saka ndakafara musuwo. $50 makanga machajana mari iva? Nyana mti 20 ubva wapewa 50 ya 50 saka ndakafara singaite ipapo zvakandifadza zvokuti hamuna kuexchange manhamba here? hatina hedu